Pamusoro wechangamire, ndofunga mbiya yangu kudaira kwakati mukadzi ndomuda akatya dare. Ndofunga changamire. Kana panze panogarika. Ndofunga kugara kwandikuita nemurume wangu, ndakamuka ndikati baba tikubikei. Vanopindura kuti ini hanzani ane mwana akuda akudya sadza. Ndikati ndofunga vanobuda baba vanoenda kunesi vanoswera vasipo mubiyawo nendisina chekubika. Ndikubikei baba mwana saka unga uchida kundibika inini here? Ndozvavanondipindura. Ndofunga vakabuda marimwe zuva ndakabika poriji. Ndakati baba ndokupakurira here poriji? Vakaramba. Ndofunga vakaenda kunesi vakadzoka kumanheru. Ndakaswerera poriji mbiyawo ndinoyamwisa. Vakadzoka ndakati saka maswera kunesi mukuti mbiya yenyu ndiri kudyei? Vakataura kuti saka uda kuti inini ndiite sei? Undibike here? Ndikati ndofunga ndikati ah moyo mangu ndikangoti ah saka ndozvawakauya kunditorera here kuti vandiswerese ndichi nenzara. Ndofunga nezuro ndichiuya kumba ndakaoneka ndikati ndikubuda kuma 3 ndikuenda kumba mangwana ndikuenda kudare. Ndofunga wakambondipindura akati ah inini kudare handisi kuenda. Ndakati saka ndikubikei? Hadzibika chinhanga chirako icho. Ndofunga changamire ndikangotorawo nhanga riye ndakaisa pamoto. Nhanga riye rakazara mvura changamire zvekuti ndakatadza kana kuidya. Ndakabva ndafonera amai kumba, amai ndikuuya ndisirewo chikafu. Handina kudya basa newabuda wakatibika nhanga iyi. Ndofunga ndikati uri kuona seupenyu hwako mwanangu? Ah, ndizive changamire kuti kwandikuenda kune rwendo here. Iwe ndiwe unoziva kufuga kuwana tisati pamwe anokunyepera kubuda ari kuita bonde newe. Hongu asi kundipindura chaiko chaiko akutaura kuti akasimudza chekuita kunoratidza kuti upenyu here? Zvimwe zvacho ndezvekutomutsa umwe wangu. Ndofunga akapinda mumba akasimudza 2 liters emafuta. Akaita sei? Akapinda mumba akasimudza 2 liters emafuta akati uona mafuta aya uchaja mujacho svika waneta kana kuti uchandotora chikafu kumba kwamai vangu. Handizoti kana achindidaro ada kuti ndiite sei. Ndomukadzi wako wekutanga? Kwete. Mumwe wacho akaenda. Ndobasa rake. Alright, magaraka chiko kusema. Pamusoro ichangamire. Mwana wangu paakauya muzura anga asina gore kana kuseka. Ndikati chii zvikanzi handina chandatya mama. Kubvira muzukuru ndakaswera porridge. Ngandipe zvinobviswa pamwana musikana. Ndotora mwana wangu akasikana wake 2016 ndichimuchengeta achienda grade 4 kusvika svike form 4 ndichimushandira inini. Kana asingamude akamuramba muna May achiti achada mudzimai. Ndosaka ndakauya kudare kuti amuchenese amupe gupuro. Akaita 3 times achidzokera uko achimuramba kuti handisi kuda mudzimai. Vabereki vake achikoshona mudzimai ezvinezvi baba vake vabereki vake havana kuuya vakati hatiende. Auya wega. Ngaanipe mwana wangu kana asina kumuchengeta ndinomuriritira. Nomucheche wake wana 7 months. Ndogona kumuchengeta. Somukuriro wakamboita. Ndoda kubvunza iwe munhu wekutaura wakagara. Uri kuona seupenyu hwevana vako? Ndati uri kuona seupenyu hwevana vako? Handisi kumboona kwauri kuenda kana achitaura kuti mafuta aya ndakamupa inini ndichidzokera kumurume wako mwana zvinowanika kuwana meseji mufoni yemurume wako mwana kuchidzokera kumusha wako uvake musha achikupinda kuti utaziva wauya nayo iyi kana yapera ushaiwana mafuta muna May warima. Akasiya arima akatenga 11 bags fertilizer. Akasara anzi no 570. Grocery raakatakura uyu unofunga riri kuma 80 US. Iye akasara anzi no 570. Akamupa 20 US yo transport. Anogara kumukwasha. Mena kumiri kwake uya. Kune kumba kwenyu musikana nemurume wako? Nemurume wangu ini ndofunga tachangu takagara tese tikagara gore. Tidzati zvakauya achidzoka. Taura. Taura. Tikagara gore. Kugara kwatikaita tikabva tarima. Ndofunga mbi yangu ndakamubatira mameseji achikumbirwa mari negirlfriend. Ndikati ko basha newo chiko chamukuita ichi? Akapindura akati munhu haarambidzwe kuita zvaanoita. Ndofunga akatora mari zvechisimba mumba yatange tasara nayo. Tabva kunotenga fertilizer. Alright mwanangu asisina basa. Funga kwako kuona sei neupenyu hwako. Handina kwandikuenda changamire nekuti ari kunditaurira kuti chikafu uchadya mujacho kusvika ndarima foji. Musha wangu ndakachikuda but mumwe wangu kana achinditaurira kuti unotorwa chikafu chavabereki vako kumba kwavabereki vako. Handizivi. Saka rodzi roparara here? Handizivi kwaari mama nekuti ini musha wangu ndachiri kuda. Ukuona zvazvinoita? Ndopaya pandinenge ndichitaura kuti regai dzive shiri mazai anache ana muto. Ndotaura ndichi vana ngavaende kuvarume mazuva aita seakwaniswa. Urikuona chikonzero chiita kuti atadze kupaza musha wake. Anoda musha wake. Nokuti ari kuti handikwanisi kuti apa mwana apa mwana. Maonaka? But munhu anenge akamuroora manje anenge akumberi pakanyanya pakuziva kudarika ani? Iye anenge ari kusafisa chete. Ndokungoti churu churu chiri chachirani vanhu vanhu achisiya. Akaona DVD ari kuita oenda kuDVD ndototiwa zvakanaka achienda ndozvaari kuita. Kana ipapa mufunge changamire. Baba vakandigadzirisa vakataura kuti pamusoro changamire ndofunga tisikaita nyaya last court ndakagara pasi nemhuri. Asi murume akatanga kutaura nyaya yekuti inini mukadzi uyu handichamuda nokuti anonditi inini ndine kanhu kadiki diki. Kana ukanzi une kanhu kadiki kakazvara apo kakuzvara mwana here kati ko. Saka iwe unofunga kuti sei vakandiura kudaro. Saka dambudziko hombe manje nderekuti uyu mukadzi uyu ari kuti ka nemurume tinenge towirirana kushanda. Asi amai vake yozve nhasi angachitaura kuti amai munin'ina wamai vake akandituka zvekundinhika zvezvo amene mukambotaura matukirwa makaitwa namwene venyu na maruzi vanhu. Funga ndingati ndamwene wangu vadiki munin'ina wamai vake vakauya to vakapinda vakapakurira sadza vakadya. Vakati makadzoka rini ko nhai muroora? Ndikati ndikadzoka musi weFriday. Chakakupai kuti muende chii? Uyezve nhasi madzoka nhasi ndingonzwa muchitaura kuti amwene wangu inini havakudei, sisi wangu ini havakudei, ndinouya ndakakuvingai. Handizive kuti kundivinga kwavachaita vanenge vachida kundirwisa here kana kuti kana usiku. Handizive ma akataura murume wangu akati inini mukadzi handichada ndofunga akandiramba pamberi patezvaro vangu vakuru akataura kuti ndine dzimwe mhosva dzandikapara kwanga ndiri ndakabatwa ndine mumwe mukadzi. Saka zvokuti imba yawaigara iwewe ndakuisa mukadzi wangu ndichaita purani dzekutoti pamwe iwewe pauchadzoka uwane pekupinda. Alright. Uri kuti ne mukadzi wako? Sorry changamire. Mukadzi wangu ndomuda. Ko zvaari kutaura nemagariro ako? Changamire anenge ari mashoko ekurwadziwa nemabudiro akaita munhu wangu munguva yaakabuda. Ko saka iwe unoramba uchiti zvakaitika pokutanga unoramba uchidzokerera? Mashoko ari kutaura ekuti ndakataura ndichiti chikafu muchanotora kumadziwa. Ndakataura musi mumwe chete ndichingobvunza ndichiti ko madzimai chikafu chamakatakura ndo chakasara here pane zvinhu zvamakaita se zvinhu zvamakatakura here? Pandakangotaura ndichiti kana zvakadaro pazvinenge zvatiomera munomboendawo kumadziwa ini ndichiita zvandenge ndichiita tisangana pakati. Alright, uri wrong ipapo. Chimutaura ndokumbira regerero. Madzimai ndokumbira regerero. Alright, ibva wamuti ibva wati achikumbira regerero mutaure kuti kana kubva nhasi ndikakuti tobike unofanira kundidaira. Wazvinzwa? Unofanira kudaira munhu akakuti tobike unofanira kumuita sei? Kudaira. Tione kuti tingabatsira kuti chii chingabike. Zvakaipa here? Chii chinotasa kuti vadiki muchiri vadiki muchiri kutema dzinobva? Ungatadza kuenda mese kunesi? Kunesi tinoenda tese nekuti semumwe wangu anosara pakagara pamwe. Pamwe pacho munomboenda mese ka kunesi? Tinotoenda tese. Bonde harina time kana kunesi ikoko munei? Hapana chakamboipa. Kana uchimuda mubate kudai semukadzi wako. Kana uchimuda mubate pamberi panapa. Saka pfumo rinokuya atinga. Panguva ino iyi handina chandinokwanisa kuti ichi panguva yanguva yatiri ndinotya ndikunongedzera kuti ichi ndinokwanisa kuenda kubvisa kwana tezvara. Vanhu takarima vanotera kuziva kuti pana tezvara kune ndinoendesa. Chinokonzera kuti atezvara vanyanyovira-vira pfuma inyaya yekuti munhu ungochigara mwana wavo uchisa so singe huni chikuti dzoka. Dai pamwe pacho uchigara mwana wavo zvakanaka unototaura natezvara vako ukavakumbira. Zvakaita kuya kwaita kuno kufamba nemari zvinokosta. Pamwe pacho panokonzera kuti utogara mwana wavo zvakanaka. Unorangana nevabereki vako utsvage mombe hwanombo timbonyaradza. Mudare munomboenda 350. Wazvinzwa? Ndinoshava utsvage. Ndogara nemwana wangu zvakanaka. Timbomupai nguva tazvinzwa. Amai, mudumbu musitoro munozvara tura, munozvara vanhu chaivo. Zvimwe zvacho mazvinzwa asi hamuna kuzvinzwa. Mazvinzwa? Pandokukurudzirai ndopekuti kana mukagara nemwana kumba, pamwe pacho vana vanonetsa kuchengeta. Pamwe pacho munoudzawo vana, ndokuti ndakutongotaura because hapana pamunokuti yamunozoitaura sezvakataura. Pamwe pacho vana nguva vasangozvara zvaro. Mafamily planning ari ndosaka aripo nemadepo zvinobayiwawo vachiona upenyu mafambiro avo. Kuudza mwana kupedzisira. Ndapedza. Next case.